Ei, miúda, sabes bem que eu sou da muda tua amiga, mas tu estás a vir com histórias só para me criar intriga. Vês no fundo dos teus olhos que estás super envolvida, até já falas para teus friends que tu te veste com nigga. Estamos tão envolvidos que até fazemos sexo sem preservativo. Tu não esqueceste a pílula que és me pôr em sarilho, e para te desculpares com uma base no mínimo. E essa histórias que contas já conheço, porque tu e as tuas bradas querem-me dar problema com a minha gata. Com essas todas cenas que tu falas, melhor te dar distância antes que alguém termine na campa. Melhor te darmos água nessa brasa. Eu não quero te machuca, também não quero mais problemas com a minha miúda. Podia até ficar, mas baby tu não ajudas. Depois de tudo tu quis me lançar a culpa, bandida que me julgas. Mas vai, diz. Tuane sadza irori senyika yakasununguka Zimbabwe taivata nenzara musango tichidya nyama yembwa isisu mavangari mamangu asikukura makomuniti mukoma vangu baba vangu vakapararira musango. Babati, zvichiri zvesadza here izvi? Trisha newe Trina, garai pasi mudye sadza. Viva Zimbabwe! Isito. Oh! Babati! I'm sorry. It's okay.
My comrades! Hey! My comrades! On the feet up! Stand up, duty. Hey, stand up straight. Nikainoenda kamagarira zvikadzisawa. Hey, speak up. Say sorry, say. Dismiss. Ngatise maoko. Pamsoro mkauri. Pamsoro wabereki. Pamsoro wabereki. Ndofunga nyaya taunganira pano tose tiri kuiziwa nditi. Ndisingatore hangu nguva yakawanda tapedze nguva. Rega ndisire uyu mukana kuna sabhuku wedu mukauri. Vanhu venyu ndiwavo. Pamsoro magurukota, pamsoro ana mari. Ngadare mese. Naita unganzira pana batufeni. Yese tikupwa toitwa. Mombe dzedu dzapera kubiwa, dzikupera kubiwa muno. Charova sei chando. Chazodai kukwidza hamba muti. Naiwe joka. Kana usina zvekutaura ukanyarara unobvi. Zvakubaya baya ka. Pose isu patakabirwa. Hapana kana action atakaona ichitorwa. Asi nhasi chigaro chamambo chambunyiwa. Vada kutsvaga muroi muno mumusha. Ndakamboedza last time zvikaramba. Saka ndikuda kukumbira kuti kana pana ane pfungwa dzaanadzo atipo pfungwa idzodzo idzo. Ngapafambwe. Mazuva ano kune n'anga dzinogona kugadzira zvokuti mbavha dzacho dzinotopenga chaiko. Imi game. Vapengo vatinawo mubhuku rino. Vashoma here zvomode kuwedzera vamwe. Rapasi kandi ndio unezvoro zviri padavidzi ini semunhu mukuru ndandafunga kuti patsvakwe vakomana vechidiki totsvaga munhu anotrena vakomana ivavo wachitenderera munharaunda medu wachitsvaga nhomi idzi. Taona kuti zano rapuwa nambuya muchena izano rakanaka. Ndingaona here vangatibatsira kutrena vana vedu nharaunda muno. Comrade. Pamsoro is up. Pamsoro is up. Comrade. Comrade. Ngati simudzire mbiri
Babati. Babati. Ndizuzobvuma kurisana nawo. Kusiitisa baba yangu. Unenge ungochengetedzawo nharaunda yako. Waiwada. Takambobira here. Babati. Pana anoshinga rotsika panapa. Handiti munhu wese anotakatsika panapa inenge iri suicide. Very right. This is a no-go area. Wakasvika zvedzungu. Unanende ari mukofini. But I think zvogona kutokubatsira izvi. Maybe ukaita busy training these people ka. Management anogona kupera. Kudaro here baby. Think about it, Tiki. It's okay, madam. Zuva risati ranyura. You learn to hate me. Asi parinozobuda mangwana makuseni, all of you will fear me. You pray, beg, and curse. But it's at a tongue. But don't worry. Mese munodzoka henyu. But the difference is uchadzoka sei? Uchikamina here? Uri mubhara here? Uri pawanyanza here? Or Binbek? Everyone pick up your bags. Pick up your bags. Follow me. Ukango pedzira kusvika. Chete. Ndokunge uchiri kugona kutaura after I deal with you. Let's go. Tinotenda, tinotenda, tinotenda. Ota tinotenda, tinotenda, tinotenda. Saya tungo, maura ireiko mkwakwewa. Makamba saya tungo kana tiri kuchemba mai weta kambara. Makamba saya tungo, maura ireiko mkwakwewa. What's your name? Joe. Speak up, Johnny. My name is Joe. It's say. My name is Joe. Say. Oh. Yeah, the fast lane. Abantu weta mzeba kumahanya Joe. Fill up. Unakushibiza. Get down. But. Press up. Come on, push up. Up. Yeah. Up. Hi, sweetheart, I don't know why I'm texting you tonight. Nakumbukira
Kumbukira masiku ya kale pate kumana. When you jama uya kuti you will never leave me nana. Nenu ya pana zipesa nilimoneka mumtima. Oh oh mama. Yakanifita asi weweka ndara makanyanya Naita sini. kocha wangu asikadi zvekuenda kutraininga ndazongonzwa kuti ndanzina sabhuko uchida kana usingadi enda kutraining 3 months dzese idzi ndati timbonyasa kutamba timbonyasa kutamba James iyo sadaro unduzozveza tuizai tutamba atitamba James wakatudondirora nhasi wakunduzoti tutamba yasiye matambo chamwani aiwa yasiye matambo serious aiwa serious sadaro saka surprise yangu iripi mtu ando kuda chamwani Stadiums! Friendly! What? Palestinians! I'm going to divide you into units of 6. Each unit has to build its own quarters using these materials. Zimbabwe should be in 2 straight rows. Or else munotanga panyuwani. Remember, your shelter should protect you from the sun, rain, wind, and animals. You have 2 hours to complete that task. Starting now. Matopeza! Matopeza! He's a devil, we don't waste it, Joe, was what about again? Jean-Marc, Maniana scan. Shama, I'm to see Anna. I mean, I should like Rimba.
Anomafambere muchitiseka. Muchiflexa. Muchisekesa neria. Unozvokuona kuti kupfuma kune maside effects. Joker. Shut up. Iwe mutoro. Wari wangodeva siyana nini. Bila Joker ari nani? Amazama ukati ndima bresaps. Ichi joita. Bizi ngofemereka ngechina. Ichazoenda wakana chunwani. Joker. Ndakanyarara. Remember, didn't let my unit leader. Unit leader? Ndonyimba dzekudrowa kenzo. Irachugona mangwana. Ndobatichona musiyano wemabrela achifenda ne2 minutes. Isati marodhana achikakatamba. Richo, I'm told. Ribhizi kuwanda mafuta mumuviri. Saka kadzonya kushandoni wangu. Iwe. Settle down! Nai Mukanyi. Mumbori piko. Aveoni. Nai sekuru wapita. Tabvira kare ndiri kungotaura ndega. Pfungwa dzenyu dziri kutotaridza kuti hamupo panobaini. Ndinetsa. Ndikufunga zvangu kuti atenda nemurora. Nakuwaona. Ya. Zveshuwa. Gore risatopera ba. Hamungakwanisi kuwaona. Rini sekuru wapita. Payiro ndipeni baba. Nai Mukanyi. Svondo rapera chaiko. Tatenda akanga atawi kuzonditora emukati bodo. Nasi zvazombodi? Chinzwa mwangu. Chemudzimu ndechekudya. Chakabudirwa. Kana zviri zvemudzimu ngauendi zvako. Zviri zvemasanction sekuru wapita. Ini pano ndopamba pangu. Ndinotogara zvangu pano. Agara inu akadzi unonetsa. Mukanyi. Ndikuudziye zvangu. Kana iri nyaya yekuti kundoona tatenda. Vaendei zvemi. Endei. I don't know what to feel for you. Nizipeza nituma phone. Kecho akaramba kuenda kutauni shamani. Hamuna dhiri pamudhara imimi. Muri murume pai kana uchitadza kukontrola mukadzi wako. Ndikatadza kukontrola mukadzi wangu ndakaroora ndikabvisa mari. Ndotadza kukontrola mukadzi wangu ndakabvisa mari. Inguva yechando yatiri. Ende muruzivo kuti mutoro hapo. Ndo yange iri chance yedu yekuti tionane. Kaona ndikawamanikidza vanhu vaizonyumwa kuti pane zvi zvandiri kuita. Nhasi chai. Ii sadondifadza zvenhema. Ndakufadza zvenhema ndichiziva kuti mutoro hako. Ndomukana wedu chaikufara kwezvari. Icho chibaba hachipererwi.
Romeo, distribute. Yes, sir. We've got 30 seconds. Maiti. Sabu, maswera sei? Ndeke panofara here. Muswere zvakanaka. Asati ukangana zvadadzidza. Stay with your unit. Idzi. Ejo. Usatedzereka junior comrade. See? You got on your plan ga. Ita action. Omwanya futhi mkana. Angowona wani baba. Are you right? Now you. Dat is Josh. Why do I care so much about you? What's Piero? Dip. Gum. Please, can I talk to you for just 2 minutes? Listen. Cannot do no more now. Your 2 minutes is done already. Off you go. Shush. Johnny, I have no say. I have no say. Would I forever be a prisoner in your custody? You covered all my eyes, I cannot. President! Yes! Up to you! Pachipamwe maini. Ndimatitsika kudai kwakanaka here. Kungashate yako maiguru. Vari sei vanati? Kuvari piko zvanisirumbaona. Vanati vari right. Kune kunambowatuma zvangu. Nawo right. Ko babati vakambodzoka? Havasata. Handiti kunyange bani navasati vauya. Yeah. Maiguru zvamaona makuseni nasabhuku. Bamini ndomupurisa wasabhuku. Pane zvawanga rumbotibatsira. Ndati ndikuonesei. Unogona kufunga zvisirizo. Kondanga ndati chikweni. Zvamunoziva maiguru kuti taane 5 years takaroorana. Hapana kana mwana. Maini. Mwana haiti zvekuvhimwa makwenzi semembwe. Mwana anobva kuna Mwari. Namatai nemwoyo murefu. Munongona zvinhu zvese zvichiendeka. Anyway, tine basa randinoda kupedzisa kuita. Regai ndikuburisei. Why do I care so much about you? When you are feeling down, it's like I can feel it too, baby. Well, how late? Iwe.
Wada jokes the other in judge. Let me do my jokes here. Nico. Iguka room sister. La Lord. Mission things as so good. Mission is not already. You're right. Mission Z. What do you any secret there? Me that was Z. But wanna go on me. Papa, what's there? Come to know I don't have feeling. Don't worry, what's going on in Rogan? I don't know. Just open a sapphire packet, then like Cupid of shooting arrows straight to her heart. And before you know it, the lying emojis to her heart. You're right. I need my freedom, I need my freedom. Need my soul, What is your problem? You know my problem. Siana Joe. Joe. Yeah. So I won't care no all pompous like that. Yeah. I don't like you. Neither do I like Joe. Being beautiful isn't a problem, my guy. Maybe, just maybe, if you try bathing, then Joe would notice you. But if he doesn't, try proposing to him yourself and let's see what happens. Bring it on. I talked about setting, and it? Yes, sir. Imwe inonjatunja yazama kutiza kunditesta. You're all going to pay. All of you, get down, go. Get down and go. Go. Mama tindingararere nani. Zvimwe zvachofungira muviri mako munhu pana zvaunokwanisa kuita naro soko rakadai. Inini hangu to zvirunzire nini. Ndiri kutofunga kuti ndodze ndiyaketse zvandakaona. Mamwe pacho mwoyo chena unourayisa. Zvosara rarako. Zvazvekuti uti mwii kunyarara ndeye kutarisa. Zimbabwe.
Uri useless munhu. Brain dzako dzonyatsoshanda here. Uyo ndoroya. Inini even kandakarara. Pfungwa dzese dzaoneswa pana. Asenzane nedzangu. But people what is so busy, honestly. Yeah. Hapana. Inozi testing boundaries. Unoda kuziva pane ma-weaknesses. Nepakasungwa neutano. Bamnini. Zvese zvamuri kutaura izvi. Mukataura zvenyu. But next time mukatry kudizeta. Ndorityora gumbo. Ini ndorityora. I get too much for you. I don't know what to feel for you. Nisipeza nituma foni akatika usiku baby kuti mwina mungani yange tikumbusane koza kale nioniri na my emotion nirekerera lini Wakanaka. Good lovely and beautiful is like you. Chokubatsira ini. Nzwashi. Ndine jet randiri kuda kupinda nini. Jet? Ijeti rei iroro rinoitwa neni neni? Onazvo. Ndiri kuda kuti iwe neni timwe. Mundikwanire. Mandione. Ndonongoona pamira every day. Face iri gorgeous. Nebody iri curvious. Zvekuti tikazvisanganisa mumasuri dzangu marizalsi anobuda ipa panonga ari glorious. Tibvireipo. Handina kuchipa zvekudaro ini. Nzwazvi. 2 days dzamusina kuona mai mutoro makutokanda zvirauro. Ndapinda papi? Ndapinda papi? Regai zvinzi varume imbwa chaidzo. Ndapinda papi? Ndibvirei pano nechinyaya changu chinotisembura. Nekanyaya yake inganondisembura. Makuru wani. Ndimi zvemanovhimu. Jo. Una gosho adzoka ngori maoko chete. Shut up man. Ndikatarisire gwai wachikanda chirauro mpoto. Iyo mpana yoga. Chakuputitsa ukaremara wako. Samura mai vakwe. Yes sir. Ziva, ya mai va. Yes sir.
Simga. Sit down. Sit down. Sir! Left, right, left. Left, right, left, left. Sausage! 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 Bastard! Easy! Parade! Cha! 1, 2. President is What's the bad news here? Kumba kwako kwabiwa mbuzi. Vanisa vatyero vana. Vanona ndakareruka. Saka uchaita sei? Tora 3 hours compassionate leave. Panangomaka ndopanda parisa ndikaona dzinongudzi dziri panze. Pandazosvika padhuze ndikaerenga ndopandaona dzakashota. Mambotiratera madzimbe aripo. Patango disappear. Dzokera nkumba mudare. Kanda bata vana njakudza ende vana ndikuvaziva because nezuro I taught vana ndakadzidzisa chidzidzo chekudai ichi. Endai kumba mudare. Apa Maria kabatana amaimbana kutobatana Apa Maria kabatana Chimbondi terero
Prepare for everybody. Vachangobuda manje asi vasiya foni. Nyaya yacho inongodai mimi. Yes. Mungati kwakanaka. Kwakanaka mzukuru. Kana iri nyaya yemangwanani kasekuru. Aiwa musandityira. Hapana kana wandinoudza. Mboti ndikupo present kai. Kana iri nyaya yekuda kundivhara muromo nefoni isekuru. Aiwa. Torai zvenyu foni yenyu muende nayo nekuti ine hapana chandinoishandisa. Kumakamba akapera panyatsonya aiwa makakona ruzhinji takapona onde pachimoyo aiva pfungwa ripamoyo I salute kumakamba yeZimbabwe I salute madzimambo yeZimbabwe I salute unamuchipana chimbwido God bless Zimbabwe rise up Zimbabwe Raiva gamba rekutipesepera yeshikara itosiya zvinhu zviri mugwara raiva nekuzvipira raisava nematyira ende raisafamba nemagwara They fought the liberation struggle wakarwira rusununguko wakafamba nemasango masikati neusiku tokutenda izvikuru ivhu ranga ratoenda nemabhunu ipapo mukati Joker, what are you doing? What's wrong with your speakers? Huh? Joker, you're deserting again. No, that's not even the point, man. That's the point exactly. In life, you have to take risks. Otherwise, our body. Okay, how would you know by the time you come back then? COMRADE never saw it. Pangapatcho no win. Pangapatcho no jikiwa. That of saving right to the whole world
for the mankind. Updating freedom, the shining way of our time. Roger confirm you say we are feeling Mighty, kuda. Musadondijairira. Amudiona munhu ari kuita zvinhu zvakandi. Inyaya ikonai. Makaona ndaudiwa nasabhuku makutanga umira. Yowe, zvambodiko. Ndiende izvezvi kusango kundiudze baba ti umakuda nasabhuku. Yowe. Zvambodiko. Inyaya yefoni yangu yandafambira irapa iyi. Kode mangotaura kuti inyaya yefoni yasiwa nasabhuku irapa iyi. Asi wadizwana comrade. Do you have an idea? Andikuzana kushedzwa. Asina mladu. Ino bibi rako. Nawuzonje na bibi panabe. Yeah, you are right. So let's say mune bibi rao noda. Iro risingakundi. Awuzozanya. So tell me, come. She just thought I'd tell Nancy. Tochira trainer, sir. And this was the desert. General should and why? In all honesty, I don't know what you're talking about, sir. Most of us magangwa around. Give any syndicate yako. Drugs there. I'm watching you. Okay. Yes, sir. Somebody else, baby. Nilile tani, watemano takale, wemfumya vizimba leo. Nilile tani, I have no say to you, yo. Nigel, nafunge tukone usiku uno. Mana. Nafunga kumbotendera munharaunda medu munoti baba dzaruya dzimweni dzimba ndikunosangana nadzo. Sekuru wapita. Kana mukasangana dzimozodi. Namana. Nganta muteteni. Sekuru wapita. Mumwe ndomubvisa dziso. Saka kana maenda muzodzoka nguva iyi. Nguva chayo handina. Afamba apota. Johanna mbwadorse. Endagara hanodori. Basi zvakawanda zvacho zvinotaura naGamu ndezvekunyepa. Ini ndotozvishayiwo kuti Joe chimbori chiko chaanoona muna Gamu. Chionai manyaya yacho abva asara yese aigezerwa yamumaoko ake. Haasi Gamu. Saka ndiani? Ya, ndijoka sei. Hakuna mumwe angamboita zvakadaro. Ndiye. Apa yejoka wacho ndiye atoya nedoro racho mukembe. Inini naJoe nevamwe vanhu vashoma tisite. Apa panonguva icho. Inini hangu zvekubva kwakandinombozviona. Nekuti handiri busy kuita session. Tazongonadzoka mukembe nebhegi rakazara doro. Do you still remember what I told you about the deposit? Yeah, I remember, sir. Makati tinoiswitcha on radio yacho. Toisa correct channel.
Kweyo. Takaurira nayo chichi. Ngoti no contact. Until uchapedza training. I know, Shaz. Apa vintu viliko tight. As it is, I think COMRADE atishita suspect. Bana. You don't worry about COMRADE. Inini I got a plan. Acharipa mhosva dzake. I don't think so, Wangu. I think it's better to be safe than to be sorry. Indine plan. Don't worry about COMRADE. Inini I got a plan. I will handle you. Ndiona mission iri most dangerous. Keep this radio off. You can only switch it on when you have important information for me. Right? Yes, sir. Thank you, sir. Wait. Munari desperate. Munari very dangerous. So trust your instincts. Sapira muvinga wako gods. Bounce. Thank you, sir. What can I do for you? Nothing. Makuruwan. Munondiziva here. Aizungoema jokes nebami. Munombofungawo nezvamudaro wangu. Of course. Joga zine. Angarisawira wangu ivamo. And he was a very good soldier. Njandoziya. Ndichokuti makaenda mose. Asimba makadzoka. Iyahana. Mamwe mavanga. Hafi akapera. Baba vako igamba. Remagamba. Ini nevamwe kuti dzoke tiri vapenyu. Ndivo baba vako. Chii chakaitika? My details here are classified. But all I know is your father saved my life. Information yamuri kundudza iri different from yamuri kundudza. This conversation is over. Go back to your unit. Comrade. Blajo. Yes. History ya Makuruwan makamboenzwa here. Makuruwan. Not Uturu. I mean comrade. Panza karitengesa. Tegesa. Ndokubudza. Ainikisa information kuma enemies. Ukasasa kukutuisha. Turu. Mudzika. Baba vajoka. Vanga vari musame platoon na comrade. Vakadeploya kuya RF.
ndokudza dara wangu akatreya kubata red-handed, then he was killed. Wait, are you trying to tell me that your father was killed by Comrade? Imhondi ini ndikazvifunga ka ropa rangu rinofashaira mani. Tozvasikani izvi mani. Joe! I will kill you! Joker! Comrade! Sorry, sir. What? Ndamutera ndakavarairwa and ran straight into his ambush. Don't worry, Banana. Bazare diri. Zviriko. I'll get up and go back to tent. But, see, Joker, asi kumutera. Man, what is Mutera? Pane nzira iri nyore yekubata nayo. Okay? Make sure you don't tell anyone what I did. Thank you, sir. Ndakusoya. Zvatatoparadzana kunze kwatochena. Mamatadza kutoswera nekurara musinondona. Zvakandiravidza ndizvo zvachitadza kuswera chama. Yesu. Itai semunhu mukuru. Vanhu vanoti chii? Handina basa nevanhu. Vanhu zvandozviita mukanya izvozvo. Nhasi handisi kumboda kana zvese izvozvo. Endai henyu kumba motamba nambuya kechu. Ini ndakuenda ini. Bye bye.
Ndeipi kuorongedza zvinhu zvangu here. Nice. Namasi muri mega futi. Baba pano wadi. Mutoro ari buya. Zvasingaita kuti bude tese nguva imwe chete. Alright. Mutoro, let's talk. Mutoro! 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 Saka wanga wachiramba kuti ndiuye pana pamwe chadhumanza naye. Mutoro. Ndeipi. Tipe itinzo. Sabu. Manyana Sabu. Whoa. What a surprise. Joke. Tambo ndedze yiti. Ndiyo kuba mombe muno area muno naye. Nasi ndakubata. Sabu. Your presence here is an opportunity for me. Watichi? Ramona pano shagara mana me. Zvandaona izvo shagarawo nini, and we all live happily ever after. Ndikangobatwa chete ndoburitsa gure renyu. See you. Hey. Mumusangana kuti nacho. Hey, Mutoro, Chogaru. Unandataura wani? Handizivi. Paya pandakakuratidza ine zuro paya. Ndipo patinogara tichisangana. Hey,
Sabu. Ndauya sei pano? Joka ari kuti? Ndingaziva sei ini ndiri pano? Ndimi makamupa warning nezuro akatiza. Why? Ndine mareason angu ini. Sabuku. Munhu wese ari kuziva kuti joka mumwe wembavha dzanetsa muraini muno. Ere zvamakaita nezuro ka muri rimwewo. Handizi mbavha ini. Ko mupurisa wangu makuzingasungirwei? Abvuma musva yake kuti syndicate yajoka. Nyaya yatavinga pano ndeyenyu kuti why muri kushanda najoka mudara. Iwo wasingawirirani kubatwa kumeso mudara. Haisiyo nyaya yatavinga pano. Imi muri kuitei? Muri kushandira why muri kushanda najoka? Kumirani motani mbasa. Are you ready? Yes. Sorry to control, bravo. The target is stationary. Bear the floater boy. I repeat, bear the floater boy. Shona. Utungopha kubasa. Don't run slow, but don't shoot him. Run. Hey, Baba. Oh my. Wanza zvotaura shorai. Yeah, ndatinzwa sei. But pana pesa taura naye anga achiti vari pai panourayira nekuvhira mumombe. Asi anopesa taura naye kuti apangokatwa. Asvikira najoka. So say, what's the plan? Let me think. Look, tinogona kukubatsira ivarume. How? Notibatsira sei? Tinongoenda paye kataive paye. Then I will make a plan, Tari. We handle this ourselves. I can't trust a thief anymore. Comrade, I think he's right. Because we can use Mutoro to distract Joker, then we can rescue Shorai. My comrade, T. If it was you in this situation, what would you say? Yeah. That will be 5 minutes. Yeah. I'm here, Joker. Sorry, I'm good. Around. Ndinotaura naShorai. Varumba kwao. I want to talk to Shorai. Let's talk about what I want. What do you want? Unofanira kuripa mudhara. It is ndiri nhasi because of you. Nekuda kwezvawakaita
Ndakagamuchira baba vangu. So kuti nyaya iyi ipere. It's your life in exchange for sure eyes. Tosangana kupi? I'll be in touch. Over and out. Nizipeza nituma foni katika usiku baby, kuti mwina mungani yange tikumbusane koza kale, nioniri na my emotion, nirekerera lini kuno niliretyani. I need my freedom, I need my freedom, need my soul, yeah, yeah, yeah. I need my soul. Mpana nifunga kuti ndakaura baba wake. Hawazii zvakaitika. He was not there, so it doesn't matter. I'm alive right now because Mdara Joker, senior, pushed me out of the line of fire. Mabara aifara uraini killed him instead. He was a hero. But mwana wake is a criminal. I see him saying he chose to become a cattle rustler. Maybe then I try kumbatsira asina uno wakadai pamwe namo. Never know. But Joka aisiro yega nherera mudunhu rino. Vangano makanzoti vakaba nenyaya unherera wavo. I do, I care so much about you, yo. When you are feeling down, it's like I can feel it too, baby. Nikupa sanje, nikapesa you wonderful. Makuruwa. Mapukunyu. Sanga pakaipa. Gatiroi pasi tichine mukana. Aiwa hane iwe. Kuwa pasi kutasi. Notile na kumi. Vanogona kuya nechipundi tikabatwa. Let's go. Iwe. Dara anosfonera too much. Koma baby, toita sei now? I don't want them to witness a murder. So what do you guys? Titange neupa. Gamu. Don't you sure that? Joker! Gamu. Nongo kuti wandombo pa umapa. Ndo akoti. Ngakoria. Neshtura chu. Paniwe shurani. Ndo akusarani. Babe, this is not even funny. Funny? Samton, hold up. I've been practicing for the last month. Ndakaiuraya newandombo mziso. Bongorusi. Comrade, wakasvika pana paine zvituna. Unongori paluzi. Let me take them down there and then Joe. Chibaba. Sabhuku akaziye zvezvi. Handiri ndotiza iyi. Sabhuku aita sei? Just get the girls away, man. Sabhuku teacher.
ultimate solution. Joka nenga kutomhanya bani. Akupenga. Okay. Tapedze nguva besokwetisana kazandika. Let's go before anyumwa. I hate Saboko Doro Ramkazwich too. Do you have any idea of Indian? All of you survived to see this day. So, kubva nhasi mtanga chokudeploy separately around the village. Joe! Sir! Shorai! Sir! Step forward. These two, vakaradza unyanzvi, where they were instrumental in apprehending the mastermind of thefts of livestock in our village. Ichokwadi, kuti mbavha idzi vamwe vedu, our neighbors, our relatives. Always remember what I taught you. Your first loyalty is to country and to God. Hama yako ikazama kukukuvadza, then asiri hama yako. Our duty is to serve and to protect our country, our community. Ladies and gentlemen, allow me, by the powers vested in me, in fact, I do hereby promote Joe Shorai to the ranks of corporal, effective immediately. President! Is Parade! Cha! The friend! Salute!
Makadi comrade. Right hangu mkanya kwakanaka here. Ndaitawo challenge comrade. Ndatumiwa tsamba yabva kwashe. Ndasungiswa nawa mutoro. Right. Saka. Ndanga ndichiti sezvo muchizwana nekulocal government. Ungandibatsire kuti nyaya yangu itsikwe. Matikudi ndichikumbirawo comrade kuti nyaya yangu sezvo muchizwa nekulocal government. Nyaya yangu itsikwe. Hey, sweetheart, I don't know why I'm texting you tonight. Nakumbukira masiku ya kale pate kumana. When you shama uya kuti you will never leave me nana. Nenu ya pane zipesa nilimoneka mumdima. Oh mama. My baby, why do I care so much?